don't go to 100. Saka mkomana iye taifunga kuti achauya waita hako profesa mkomana iye tinoona ari kuiye takamuti uya kuno tikupe mari yemombe tikupe pamusoro pemari yemombe tikupe 200 up to now haana kuuya ndinokumbirisa mose kana muchimuziya pamberi pedu nokuti handisi ndindega dada akuda kumupa vakawanda wakanga wati kana ibveni profesa right now iye zvinhu ndikakurisa kuti mukutse uya nokurisa dhora kupa ticha iyi takarwadziwa semazimbabwe hakuna kushate mwoyo panyika sevanhu vakatoka ticha iyi Malap Riders. Avaendi nokuti vakatora chipo chakuva chisiri chavo ende vanhu vakadaro ndova makorapti akanyanya mumadistrict vanopa kuti vakadaro saka ndinokutenda profesa naye ukanditsvagira munhu iye nanhasa asitagula kuyakotorambairwa ticha wake mukuru vadokora ndakavaudza kuti vadokora ndisende kuti mutonge mwanavo endai munotonga vanhu vakazonge vadaro vaita iyeyo they must be punished indefinitely mubindu wangu baba chinotimba uri pamusoro pezvikoro especially zvekupuraimari ndeyakura ndakanangana nenzvimbo yandinogara kuti tinoona nzvimbo dzinosara munzvimbo dzatinogara zhinji ndedzemashops kana ndedzezvikoro munzvimbo yandinogara padhuze hapana chikoro tinobva about 8 km tichienda mberi tikaona nzvimbo yakasara yenze ndeyezvikoro asazoona vakuvakwa chichopu takabva tafara tikati chikoro chauya vana vedu vakufambawo kuenda tozoona chikanzi what ministries national private school chiri kuchaja 1500 so vagari takashushikana tikati ndio nzira iri kucreatwa yecorruption nokuti patichaenda pahighlands konzi muri kure tikaenda paluisa konzi muri vagari vekure saka kuti maprivate school ari kunyuka awandisa besides kupreta preta vanhandi yecorruption iyoyo yekuti panobvisa mwana ari kure zvakunzi choko mumwe nokuti haugari mudunhu munomu kunza mwana kune ishu yemutauro maindigenous languages kuti ndo maprivate schools ekuti shona yakunzi inoiswa pakalenda kuti ingonzi iripo nekuti hurumende ida kuti padzidziswe shona asi ndiko kwacho kumwe kuri kufira mitauro yemunomu Abiyati mvunzo. Dokota. Wenya usimvunzo. Asikungipaka. Ndaundo unobvunza dokora. Kuti vari kubata hove diki asi paine mazihoma hodomo vanedhira nemalenzi vanotupa vadoko kuti vaezi malenzi pano asiwo vari pamusora varipo vamwe vakuru nyaya iyoyo mai dokota shuwari ndiri kuitakura handingagoni indiri kuti ndipindureka asi dai zviri mukonzipe mangu ndaipindura kuti ini mangu ndinoramba handiiti zvakadaro hapana chinhu chinovakwa chase chisinawo kusvikawo nematini saka nyaya dzakawanda idzodzo dzinowanika muno mumataundi hakuna kumwe mune corruption inyanya kuti uraya vanhu semumataundi saka ndichikora
zvamataura ndoenda nazvo kuparamende eti hauna murume ari kutora mufananidzo ndapuwa nehurumende ndapuwa neparamende kuti kana pandinenge ndatadza zvabvunzwa pano ndauya kuno ndichizive kuti kuchabvunzwa mibvunzo ndovatati pandinozokanganwa ndinobuya vhidhiyo saka wenyu wamataura hausi kubvunza chichemo saka ndichaenda nacho endi ndichataura vakomana kana kuti muchachinzwa pachitatu pega pega pandinobvunza paya ndichakubvunza bvunzo iwo kuti zvinorevei kuti munondibvunzirawo kuparliament kana kudai munoziva kuti sei malecturer emumayunivhesiti asina chaanopuwa in terms of empowerment kana munhu todamira sei tisingapuwi tinovengebwei ndinobvunzepo pakati ndinokupai master imvamutirume ndinobva mabhisikiti anovava masinani varume rekandiudze panapa lectures home of course paya pataitora mupaka vana havana kunge vanatoziva kuti zvichava neupenyu ndona ndakambosvika panapa ndikataura navamwe varume ndiwe ya ndikati pane problem munaemi mano akadzidza chinhu chikatamba nemunhu usina kudzidza munomuseka kuti haana kudzidza tinotera dofo bati dofo rakazoaitenda mberi ngahwini nyaya yako malecturers hapana neenonetsa muna wenyu maungana kunyagura kana tisina kuinda vana vanoti kwenu handiti kuti tesirai tinoenda ndega kwagaga tinoenda ndiani anoramidza munhu kuenda kwamugaga hakuna vamugaga ndo vakavhurika vachikepa vanhu vanenge vadzidziswa nemaprofessors nemadhokodhas just kungoti baba tine chokutaura ndiye motaura vakagura kuti musi unoya baba pano tinomodawo briefing mune kumbe kudaidza minister of lands